atikasiya zvekuita. Smart rakarohwa kwakanaka. Azandarara. Indafu. 12 November na birthday yangu yakanetsera. Saka wakanakirwa ke. Maiwe. Kavidza ngoma. Kafaya. Kasaona ukanga. Ukanga. Unorekera ukanga mabirthday. Zvimongo zvacho nesmart yacho ndechidhara. Washaya kana wacho achienderana nesmart yacho. Zvona chisalati. Salati chinobhadhara ina jini nechiteka t-shirt. Nesmart yaiti. Munyana nyezeke. Inoda mbogetswa yese. Apa peda. Pamvura yedu apa jecha. Unoona mvura yedu. Suwaji yatanga futi. Mvura yakanaya 2 minutes. Isuwaji reko ndi mvura yekunaya. Mvura yekunaya. But everything is correct. Not that should I give. Go. Saka smart yenyu inorovekera usina mari mumo. Mari yakawanda. 44 years old. Vakura. I just made about 44 years old. I don't para matsaga. I'm 44 years old. Yeah, I do. Wow. Madman. Igwe. West ninge. Neura wayo. Rudy bar. Okay, Bamdara. Mdara manakirwa muri kuitaka. Arikuoneka kuti mugare kuno kwatiagona kunakirwa kwaneso takapedzera zviita kuma 8 and 9. Ndakasumudza bhurungwa mushini uri kuoneka chandisikaite everyday kuona kuno ukunduru yese Abada ngathika mvura yawa. People, but it's that's the gangsters. American gangsters. ndizve mari yakawanda chiri kuamerica kwacho. Hazvinodana mari. Haanda kuiona because ungaroveka smari kada iso usina mari uneko zvinonetsa. Yes, any form of money. They have to see the money. Come on, ma hundreds. Ma hundreds. Ma hundreds. There's no plastic money for all this. Those are good now. Zimbabwe. One day. Anything. Never know. My one. I don't want plastic money. Mandini chacho. Makadze mari yako. Yes.
Mbona iri ne ayo vanozoona manhamba ne $1 million. Mdaro thinking rich. 1843. Yes, sir. Me just ngora zvakadai. Kudya mari chete. Mdaro. Kana asikaziva kuti kudya mari nemapurastic. Yeah. Pizza nigga, Vanhu ari kudhiniwa nesmart plus mari. Plus nekaplasma kangu ka. Kari kuketewa. Kuita munhu koderiyosi. Aiwa vanofara vanokusekereiko. Iwo hapana yako yavanoziva inonyatsonakidza. Ndomuka ndeyekuti Ma1 kaka kwasi kunyepa saka rutoka svibe Kozi ndakachena. kaka mamunga Koine yake. Hana jealous. Aiwa. Amwe asati vanyatso kuketa.